Wagwan. Itaze kumpana wangu. Boa. Mawani pana wangu. Bose good. Isando zvadzo but hey. Maiguru wako pateni. Gule. Kuda zvinhu kai. Shamwari. Tikanzi ponjisi. Uri kunyanya kuzuma vakadzi vevamwe. Ndakakunotesa mainhingi. Orevo yawo kudai. Ini ndakangodai. Saka dedi pane zviri kuwanikwa ndikati zviko mukadzi wangu. Zvisote chete kana wazvisotewo inini bo. Sandi kuda zvinhu. Amena apano ekumusoro kwakutengesera mapirisi anzi maapetito. Apetito. Ningi kagadzira ka Amsairi kandi agaziti kamotaketi ka. Kokoka. Maipano vakupo eku left egg. Left side. Ese mapirisi aye. Anoroya iri ku right neku left ka. Iyo vakupo one eku left. Pari zvino uruseke. Auseke ma1. One wa ese ku left aye. Step yacho zvinozvi. Vari kuwandira ikoko ku left. Pakudzoka ndizvo ku left ikoko. Ndatone chirema padeni pano Mwezo wangu. Amaiguru vako. Wangu. Vato left handed ngaya ndipiri kudai. Hapana wangu. Zvakaoma zvakadai. Baby unoda zvinu. Ndiwakadzi nemarocha uri mutu wamsango. Hauna unu. Uri nzira yeto yaziwesa nenga chitinda mbovako. Usade kuzvita sister. Wakachi